Yeah. Yeah. That's a little better. Money. Felt like I had to. I found go pay 100 days. You know what I'm saying? See. Akuna, akuna, chokunda, kunda, akuna, akuna, chokunda, kukunda, akuna, akuna, chokunda, kukunda, akuna, akuna, chokunda, kukunda miezo, akuna, chokunda. Nguwa yandospenda ndinewe tenge tiri tu ndiri nice ndinabe ndengenda kufila kungenda tova mene toshanda tese sakati nolinka maneru movie ausiri mtinde yedu tiri tu nyaya yatokora yakutoda munhu mukuru chando chinorova chinokusiya uchoti brr ndinenge ndiri munyika ndosangane mahur parapana anomecha hapana ane ngr calling yekuheaven calling yekwagr big grr akuna akuna chokunda kukunda akuna akuna chokunda kukunda miezo akuna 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 chokunda akuna akuna chokunda kukunda miezo takatanga kunda miedzo ndatova newe kudhara ndaitoekta ngemunhu atone vende chikiti mastriti banditi handiti special miti ndiwe kwete inini watova mukuru ndamudiki papike nchuzi wakandita piki apa uri piki zvave stiki timu bigi apa tine ligi kunge Russia tiri Putini kunge Magic nditori Houdini ndiri Mario na Luigi cheka skiri ira ritengwe kapadiri rino deserve ari pretty ndiri kwete akuna kunda akunda kunda ndoitozona kuti ndomukunda bana chokunda kunda come on let's go kunda chokunda let's go kuna akuna chokunda kukunda akuna chokunda kukunda miezo kunda miezo see